Anya Phineas. Anya, bora geti. Ndati bora geti. Anya Phineas. Chamunorimira pakamunda apo chi? Ndakati pakamundako irodi yangu yandakatsvukidzai kuende kotora mari kumama mani. Chamuri kurima mbamba munorema mungarima magwere pa road. Ndotadza nekurima panzvimbo. Izvozvi ndikaenda nekukakomoko kune mabhinya ndinobatwa nemabhinya. Izvozvi muri yasoziva kuti mama mani ine promotion ye mama connect yekuti akatumira mari above 1000 ane mukana wekuwina mari pa $500,000 yaakapromisa kuti ndo yaari kuwinisa anhu achiposta page kwao. I problem yangu ere iyoyo. Maimira ko vari kutumira mari. None of my business. Ye back to school. Imika. Amusikupinda ipapa makajaizwa. Mutudzira pekurima ini. Ndo zvandiri izvino back to school. Ndimi kansela wamuno here munotudzira pekurima. Kumama mani. Ipapo ndikabuda ipapo ndiri kukukwaturai. Iweka. Ndiri kukukwaturai. Kumama mani izvozvi hakuna maqueue, hakuna chinonetsa. Kusvika ungotora musuwo wako direct. Saka inde kumisa ipapo. It's okay, rest in peace. Chapuri kuda kundiudza kuti unotora mari. Rest in peace.